vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello Mukomanashi, please hide my identity. Mukomanashi, inini ndiri muchoto mushure mekunge ndaba agold ring zvekare neagold chain. Zvinhu izvi ndakazvibira chimwe chitunha. Uyu murume ainge afira muchipatara umo mandinoshandira. Nashi inini ndiri student nurse pane imwe private hospital ende ndichitoriwo musikana wechidiki. Ende nanhasi mukoma ndiri kudemba kweupenyu hwangu hwose kuti ko ndichaita sei ingawani ndatozvikanganisira keriya yangu uye ndazvikanganisira life yangu. Nyaya yangu yakadai mukoma. Ndakanga ndiri pajuti ende ainge ari manheru apo pakabva pauya umwe murume uyu akauya as an emergency case nekuti ainge aita tsaona nemotikari. Murume uyu ainge akuvara zvakanyanyisisa. Akati aadhimitiwa muchipatara ndokubva tamupa abed. So after madoctors eemergency vamutarisa vakabva vati kwandiri inini ndinozopota ndichimutarisa. Zvinhu izvi zvaifanira kuti zvinge zvichizoitika kusvikira panozodzoka mamwe madoctors kuseni on another shift. Murume uyu akazofa, but paakafa ainge ava mamba kwedza. Asi inini ndakati ndichiona kuti murume uyu ainge afa. Saka pandakaona kuti murume uyu ainge afa, ndakabva ndaita plan. Zvandakaita ndezvekuti ndakati ndisati ndasheedza veemergency ndainge ndaona murume uyu kuti ainge akapfeka zvinhu zvegold. Aiva neagold ring negold chain. Ende ndakabva ndazviudza mupfungwa dzangu kuti kana murume uyu ndikamubira zvinhu izvi zvake zvaainazvo ndinokwanisa kutengesa zvinhu izvozvo ndinenge ndatoita mari kwayo. I didn't know kuti these things zvandainge ndachiva zvainge zviine satanism mukati. Mukoma, ndakasheedza for emergency but ndainge ndatoba zvinhu izvozvo ende madoctors ndokubva vauyawo vakaedza kuti munhu ange achirarama asi zvainge zvatokona. Mwari vainge vatotora havo mweya wavo. Murume uyu akazotorwa nemaundertakers pazvakaonekwa kuti murume uyu ainge atofa. There was no more turning back. Ndokubva aendeswa zvake kumochwari. Ndakaenda kumba mangwana acho makuseni ndikabva ndanorara. Ndakazoti ndadzoka back on duty ndakabva ndaona kuti painge pasiyiwa amessage kuti pane varume vainge vauya. Varume ivavo ndo vakazotora mutumbi wemurume uyu because they were related to this man. Asi varume ava hanzi vakati vachitora mutumbi wemurume uyu vakabva vati kana paine munhu atora zvinhu pamutumbi wedu tinokumbirawo kuti munhu iyeye ange achidzosera chose chaatorera mufi uyu. Asi vese vainge varipo vakabva vati hapana chavainge vamboona. Asi vamwe vakazoziva kuti ndini ndainge ndiri on duty pakafa murume uyu. Saka vakazosvitsawo shoko kwandiri vachiti kana ndauya kubasa inini ndinofanira kuti ndinge ndichidzora zvose zvandainge ndatora pamutumbi. But inini mukoma ndakabva ndarambira munhu wese ndikati hapana kana chandainge ndambotora. Zvadaro ndakabva ndatengesa macheni aya Mukomanashi. Zvinhu izvi ndakazvitengesa nemari iri equivalent iyo tingangoti $100. Asi ndakati ndichisvika kumba ndakabva ndaona kuti zvinhu zvose zvandainge ndatengesa zvainge zvirimo mumba asi mari ndainge ndisisina. Hameno kuti mari iyoyo yainge yaenda kupi. Pandakaona kuti zvinhu izvi zvainge zvadzoka zvekare mumba mangu ndakabva ndazama zvekare kuti ndinge ndichitengesa gold chain iya negold necklace. Asi ndakabva ndaona zvekare kuti zvinhu zviya pandaizodzoka mumba zvinhu izvozvo zvinenge zvatova mumba but mari inenge yangodisappear. Ndakazotanga kurota. Pandairota ndainge ndiri kumakuva. Pamwe ndairota ndichiuraya vanhu ndobva ndatanga kunwa ropa revanhu avo vandinenge ndauraya. Sometimes ndaikwanisa kurota ndichinwa ropa but apa ndinenge ndava muchipatara umo mandinoshandira. Mukomanashi,
zvakazotanga kuitika in real life zvinhu izvi, even though ndainge ndatanga ndichizvirota, but ndakazotanga kutoona kuti for sure in real life ndainge ndava kutonwa ropa revanhu, ndaingokaruka ndava kunwa ropa. Pabasa apa ndainge ndiri on night duty mukomanashi, ndainge ndiri muwadi. Ndakangosimuka ndikabva ndanoruma umwe murwere, ndikabva ndatanga kudya nyama yake. Nashi zvadai, saka because of my weird behavior yekuti kana ndikatarisa murwere ndinenge ndichinzwa kuda kudya nyama yake, sometimes I do not act on my instinct. Zvandinozoita ndezvekuti ndinongokaruka ndava kungotenderera panenge paine munhu uya anenge achirwara zviya zvinenge zviri very serious. Saka because of this weird behavior ndakazogumisidzira ndambomiswa kubasa, because vanhu vainge vava kunotisa kuti there was something that was going on with me. Ndainge ndava kungotenderera around varwere ndisingabatsiri varwere. Dzimwe nguva ndinenge ndakatarisisa murwere in such a way yekuti iye anobva atanga kutotya. Saka I then got dismissed from work, ndikabva ndanzi ndimboenda for a mental evaluation. Zvekare kana ndiri panzvimbo pekuti ndinenge ndiine vanhu, let's say kana ndiri mumotikari nevamwe vanhu, ndinongokaruka ndava kunzwa an edge yekuti dai ndangoruma munhu anenge ari padhuze neni, kuruma kuya kwekuti ndinenge ndichitoda kutodambura nyama yake. Mukomanashi, when all of this happened, my mom vakabva vati ndinge ndichiuya so that I can stay with her for a little while, because she was concerned nezvose zvavainge vanzwa kuti ndo zvandainge ndichiita kubasa. I was not open enough with my mother kuti ndinge ndichivaudza kuti sometimes I have these edges ekuti ndinonzwa kuti dai ndangoruma nekudambura nyama pamunhu. Ndakati ndigere naamai vangu kumba kwavo, the feeling was just too much. On this other day ndakangokaruka ndaruma amai vangu paruoko kusvikira vava kutobuda ropa. Ndakati ndakavaruma kudaro ndaisatomboda kuregedza. Ndichivaruma kudaro ndakatonzwa kuti ndakatodambura pisi yenyama paruoko rwavo, ende ndikabva ndatanga kudya nyama yavo. Mukomanashi, my mother bleeded so much on that day zvekuti mainjuries acho andakavapa vakatopotswa nerufu. Mukoma, please ndibatsireiwo. Hanzvadzi yangu ndibatsirewo. Zvinhu izvi zvinoita kuuya pamwe ndinokwanisa kutopedza mwedzi miviri ndisina kana kumbozviita zvinhu izvi. Hanzvadzi yangu, kana zvinhu izvi zvauya, ndinenge ndakaita kugarwa nemweya weshumba chaiwo. I will be feeling kuti panapa I am like an wild animal. Ndinoruma wese wandinenge ndasangana naye. Baba vangu is now avoiding me at all cost. Vabereki vangu vambozama kufamba neni, but the problem that we are having ndeyekuti kunoku kwatiri tiri kunyika kwevatorwa, saka hatikwanisi kuti tinge tichifamba like kana tanga tiri kuZimbabwe. So I don't know kuti kana paine anyone anokwanisawo kundibatsira. Ndiyo nyaya yangu iyi, Mukomanashi. Zvinhu zvandakaba, I think kuti that is the main reason why ndiri kungoramba ndichingosangana nemachallenges akadai. Please assist me, hanzvadzi yangu. I don't know kuti zvinhu izvi zviri kuitika kwandiri zvichazoguma nepi. Vadiwa vateereri, ndo meseji yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. Anga achindiudza iye achiti kunyange pandanga ndichinyora, there was a feeling that just got over me. I was shaking so violently. Hameno kuti why zvinhu izvozvo zvanga zvava kuitika kwandiri. I could not even type properly. Please ndibatsireiwo, Mukomanashi. Vedare zvakangoma hazvo veduwe, asi ndo nyaya yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadii zvenyu Mukomanashi? Ndauya nenyaya iri kundinetsa. Nashi mwana wangu haateereri. Taedza zvese zvingadiwa kuita kuti ave munhu pavanhu. Kumapurisa chaiko ndakatombonomurovesa kumapurisa, asi chachinja chacho hapatomborina. Mukomanashi, mwana wangu uyu ndakaita wekuuchikwa mushure mekunge mbereko yaramba. Apa ndainge ndava ne10 years in marriage. Now Nashi murume wangu ndiye akazondiratidza sekuru vacho avo vakazonondiuchika. But mukoma, ndakazobatawo mwana mukomana, but ndakati ndabata mwana wangu uyu mukomana, but mwana wangu uyu wandakabata ende paakabuda ari mwana mukomana
akabva akwanisa kuti ange achiunza mufaro mumba mangu. Mwana uyu akazoti ava ne10 years akabva atanga kungoita musikanzwa usingaiti. Ainge ava kungopaza dzimba dzevanhu, achiba usavi hunenge uchibikwa kana kungoba mari yaanenge angosangana nayo mumba imomo maanenge apinda. Mwana uyu akazoti ava ne12 years manje. Mukomanashi mwana uyu akabva atanga kudya mari dziya dzefees. Pamwe pacho ainge ava kusatomboenda kuchikoro zvachose, ainge ava kuita zviya zvekutamba njuga kumashops. Akazoti apedza grade 7, Mukomanashi ndikabva ndati regai mwana wangu aendewo kuboarding school, maybe anokwanisa kunowana discipline ikoko. Nashi akabva adzingwa pachikoro ipapo nekuda kwemusikanzwa. Takabva tamuisa zvekare paday school, but hey, it was just the same. Ndipo paakazoba mari akabva atenga foni yake tisingazivi. Ainge achitihwandisira foni iyoyo, tainge tisingatombozivi kuti mwana ane foni. Takazongoona tava kudaidzwa kuchikoro, ndokubva tasvika kuchikoro kuya tikabva taudzwa kuti mwana wenyu aonekwa achiratidza vamwe vana maponography pafoni pake. Mukomanashi ndakanyara kusvika pekupedzisira. Ainge aine mavhidhios anodarikidza 350. Mavhidhiyo iwawo ainge akawandisa zvekuti pachikoro apa ainge ava kutodaidzwa kunzi 350 nevamwe vana vechikoro. Mwana takabva tamubvisa paschool, takamubvisa pachikoro ipapo apa ainge adzingwa zvekare. Mukoma, dambudziko ravapo nderekuti mwana uyu ava kundikumbira bonde kana baba vake vasipo. Mukomanashi ndiri kutya kuti kana ndikaudza baba vake nyaya iyi hazvizoperi zvakanaka. Mukoma, ndiri kutya kuti kana ndikaudza murume wangu kuti ndo zvandaudzwa nemwana, ko situation inozovapo pamba pangu inenge iri situation yakaita sei? I am trying to keep my home. Mukomanashi, please ndiisireiwo nyaya yangu kuvadare vandipewo mazano kuti mwana wangu uyu ndoita wekuita sei naye, nekuti sometimes ndinozototi paya kana ndava kuda kubuda mubath ndobva ndaona kuti mwana uyu anenge achitoda kutondipindira mubath apa ndinenge ndichigeza. Pamwe ndinoti ndichipfuura nepaari anobva aita sekunge anenge ava kutoda kutondirova magadziko. Mukoma, ndava kutotya kuti mwana wangu uyu wandakazvara anokwanisa kutondipindira ndakarara. Shuwa mwana wandakazvara kundisikiza kuti ange achida kundirova magadziko angu. Umwe musi akatoti kwandiri apa mudhara vari kuzvidyira. Please Mukoma, ndipostereiwo nyaya yangu. Chandava kutya pari zvino ndechekuti mwana uyu anokwanisa kukaruka andibata chibharo. Handichazivi kuti mitoriro here kana kuti pane mamwe madrugs aari kutora isusu hedu tisingazivi. Please ndibatsireiwo. Nyaya yakadai ingataurika kumurume here kana kuti ndongoudza hama dzangu tobva tangodhila nemwana in secret? Please ndibatsireiwo hama dzangu. Vedare ndo meseji yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Yei, zvimwe zvinhu zvacho so unoti uchiverenga mamwe mavara acho anenge akanyorwa pameseji ipapo unoshaya kuti ungadudzira mavara iwawo uchiti kudii. Zvakangooma hazvo veduwe, asi ngatitaurei navo mucomment section. I think kuti mwana uyu pane zvimwe zvinodhaka zvaari kutora zviri kukonzeresa kuti ange achiita behavior yakadai, asi ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello Mukoma, makadii zvenyu Mukomanashi? Ndauya nenyaya iyo yanetsa mumhuri medu mushure mendufu dzakawandisa dziri kuitika mumhuri. Ndufu idzodzo dziri kuitika hadzitombonzwisisiki zvachose. Kana muri mumusha medu, wangova musha wemakuva. Vana vababa vangu angova marinda. Mumusha ndikangoti ndini ndega, ndasara ndiri ndega nevana vakasiyiwa nemadzikoma nehanzvadzi dzangu. Baba naamai vangu vapenyu mudikani, asi havatyi kana kuvhunduka neizvo zvatiri kusangana nazvo Mukoma. Ndiri mukomana angosara ari iye ega apa mhuri yedu. Kana ndichiverenga tingangoti tainge tiri vana vaisvika kuma14. Vamwe vangu vose vari pasi mushure mekufa kwehanzvadzi yangu. Yakafa mwedzi yadarika iyo.
ndakatora nevana avo vainge vakasiyiwa nemadzikoma angu kuti tinge tichifamba tinzwe kuti kochiiko chainge chauraya sisi avo vakagumisidzira kufa. Vakangofa vachiita zvekungobuda ropa zvekuti kunyange kofini rainge richingosinina ropa. Kuviga kwatakaita sisi kwainge kuchirwadza because hatina kukwanisa kuti tinge tichiita body viewing nekuda kweropa rainge richisinina riri mukofini mavo. Mukomanashi patakaona kuti ndo chiitiko chainge chaitika pakafa sisi vedu, takabva taronga ndokubva taendawo kuvabatsiri ndokubva tabata urombwa. Asi urombwa uhu hwatakabata urombwa hwevabereki vedu. Takati tadzoka takabva tasvika, baba naamai vakatimirira vakati kwatiri, manga muchiti makangwara kunobvunzira urombwa hwenyu, maudzwa zvese ka. Asi asiya pekuti tine nyoka yerudzi rwerovambira yatakatumidza zita rako. Apa vainge vachireva inini, vakabva vati, zvinocheuka kwawabva hauna nguva ndefu uchanzwa kuti nyoka iyi yaruma mubatsiri, ende mubatsiri wako achabva afira ipapo, achatemwa nenyoka iyoyo. Mukomanashi takati tichiudzwa zvinhu izvi takashamisika, but zvese zvatainge taudzwa nababa naamai vedu zvainge zviri zvinhu zvechokwadi, because takazongonzwawo kuti uya mubatsiri ainge ambozama kuti ange achitibatsira hanzi akangotemwa nenyoka ndokubva afa. Baba naamai vangu vari kuti ivo vakandiraramisa, ende kundiraramisa kwavo kwavakandiita hanzi itori fevha yavakaita, nekuti vakatopa nyoka yavo zita rangu. Nyoka iyoyo hanzi vanotoitumidza nezita rangu, uye ndini mudyi wenhaka yavo, ndokusaka ivo vasingade kuti vange vachizondiuraya. Mukoma, ndakabva ndatiza pamba, asi vakabva vanditumidzira nhumwe manheru iyo yandisina kunzwisisa. Yainge iri mhuka. Mhuka iyoyo yakangouya ndokubva yangogogodza pamukova. Ndakavhura ndokubva ndaona kuti padhoo painge paine chimwe chinhu, asi chinhu ichi handina kukwanisa kuchinzwisisa because rainge rakaita kunge gudo chichiita kunge chitsoko. Handikwanise kutsanangura mhuka iyoyo, asi chipuka ichi chakabva chati ndatumwa namambo apa chainge chichireva baba vangu, chikabva chati kwandiri, zviri nani iwewe kuti unge uchidzoka pamba nguva ichiripo, nekuti wakamirirwa kuti utangewo basa, uye kugara kwako uri kuno zvichakonzeresa rufu rwemwana wako mazuva 2 anotevera. Chinhu chiya chakabva changonyangadika. Handina kukwanisa kuona kuti chinhu ichi kana kuti chipuka ichi chainge chaenda nekupi. Ndakazoti kwakachena ndokubva ndamhanya pamubatsiri, asi ndichisimuka pacho pandainge ndakapfugama, mubatsiri uyu akabva angodonha ndokubva angofa. Ndichibva ndatambira foni kuti mwana wangu ainge arumwa nenyoka. Izvi zvinhu izvi zvainge zvaitika mwana wangu ari kumafuro achifudza mombe. Hatina kukwanisa kuti tinge tichimhanya nemwana uyu kuenda naye kuchipatara nekuti tigere kumamisha. Mwana uyu akangofira ari kumafuro ikoko. Tichinotarisa mwana, takabva taona kuti mwana uyu anorakidza kuti ainge atemwa nenyoka iya rudzi rerovambira, because zvaainge aita mwana uyu zvairakidza kuti mwana ainge atemwa nerovambira. Mukoma, takazoenda kunhamo, then baba vakabva vandidana, vakabva vanditsinhira kuti ndisataura zvese zvainge zviri pamba. Ivo vakangoti, mwanangu, usataura zvose zviri pamba. Mwana wangu akati avigwa, baba vangu vakazoti vanhu vose vaparara. Baba ndokubva vandidana, vakabva vandipa rimwe bakatwa, but bakatwa iri ravakandipa rainge rakamoneredzwa nejira dzvuku. Vakabva vati, ndichakuudza zvose zvaunofanira kuti unge uchizoita nebakatwa iroro. Mukomanashi, ndakabva ndatambira urombwa uhu nekutya, asi nyaya yanguwo yandiri kuda kuti munge muchizoisawo mudare ndeyekuti handizivewo kana kuine umwe munhu ane masimba awo anodarika masimba ana baba vangu ekuti anokwanisa kundidzikinura, nekuti kune dzimwe hopewo dzandinopota ndichirota, ende hope idzodzo dzinodudzira kuti inini ndinge ndichikwanisa kuzodzikinurwa hunge baba vangu vachiri vapenyu kudai. Mukomanashi, basa iri reuroyi handirigoni, ndiri kurarama muuranda.
ende ivo baba vangu munhu anotofara neurombwa hwavo, asi deno ndangowanawo munhu anokwanisa kundibatsira. Please ndibatsireiwo inini pari zvino kubata bakatwa iri randakabatiswa nababa inhau yekuti ndainge ndava kutyawo kufa. Hakuna munhu anoda kufa vadikani vangu, handidi kuzosiyira vana vangu nhamo. Zviri nani kana ndichifa ndizofa zvangu, asi ngandizofa urombwa hwababa wangu hwazoparara. Hei vedare, ndo meseji yacho iyi yandakatumidzirwa namukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi namukoma, handinawo dhata rekuti ndinge ndichipindawo paYouTube kana kuti paFacebook. Kana zvichizoita ndinokumbirawo kuti munditumidzirewo screenshot remacomments acho. Vedare, ngatitaurei navo mucomment section. Awa ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.